views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonzumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, nangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yasekretary, anzi chideputy secretary weZANU-PF kuEpworth aiwaka abuda pachena akataura kuti anzi inini zvangu ndiri seni, inini zvangu pache zvangu, inini hangu ZANU-PF ndinoida kusvika muguva. Mawana mandavhundukawo ndikati but chimbori chii chaicho chaari kuitirwa kana kuti chaakaitirwa nemusangano weZANU-PF chingamba chamupa kutaura mashoko akadaro? Chimbori chii? Mawana ndamandatirega nditore vhidhiyo ndobva ndauya naro panapa paplatform toratidzana hama dzangu kuti akomana, inzwaiwo zviri kutaurwawo nevamwe, imimiwo munoti chii nazvo pakaipa. Mawani chaiwo handitika. But ndisati ndapinda muvhidhiyo iri, ndoda kuti ndikuudze kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri paskirini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba ipapapa. Handitika, toita tofambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke. Right, kune vachazoda kuti mari yavo inge yakachengetedzeka, isingachinjwe mazero, isingadonhe value, aiwaka zvaanyore, zvaakuitika. Chinongodiwa chete kubata ani? Kubata Owen okuitira mudhiginyira wacho. Zvaanoita Owen manje anokurejistera ekambani in South Africa. Wapedza kudaro omba akuvhurira FNB bank account. Muri kuona rongeka, munhu ngaarongeke. FNB bank account iri ndorandinaro gold card. Handitika zvokuti unenge wakarongeka, mari yako inogara yakachengetedzeka, zvokuti hauna kana pressure nemunhu, zvinhu zvako zvese zvinenge zviri proper. Handitika saka chinongodiwa chete kubata Owen panhamba dziri paskirini idzo, okuitira mudhiginyira wacho. Anokurejistera kambani, apedza kurejistera kambani okuvhurira FNB bank account, zvinhu zvako zvoita sei? Zvoendeka. Chinongodiwa ipassport chete. Permit haina kana basa. Handitika, regai tipinde muvhidhiyo tinzwe kuti deputy secretary vekuEpworth vari kuti chii. Handitika, pamusoro pemusangano weZANU-PF. Regai tinzwe kuti zvakamira sei. Ndonzi January Tauro, ndinogara kuEpworth mubranch Chakunda branch, ndomandogara ini. Ini ndiri vice secretary wemubranch remudistrict rese, saka ndoma ndakakurira muEpworth. ZANU-PF ndakangokura ndirimo, ndakatomboita ana Mujibha iri ZANU-PF, ndiri kwaMutoko kuzouya muno muHarare, saka ndakakurira muri muZANU-PF. Vabereki vangu vakakura futi muZANU-PF. Nangoti mhuri yangu yese imwe yacho itori kumauto iri kuZANU-PF, saka handina chandakamboona kuchimwe chiri kunze. Nini ndinoida hamusi kungoona zvandakaita zvokuti. Right, hanzi ndakakurira muZANU-PF. Kubva achikura anga ari muZANU-PF, nanhasi munhu kuratidza kuti achembera achingori muZANU-PF. Ndopandabvunza pai kuti chimbori chii chaizvo chaizvo chaaitirwa
nemusangano weZANU-PF kana kuti chaakaitirwa kana kuti chavakaitirwa nemusangano weZANU-PF semhuri. Mukuru, kana muchionawo vhidhiyo iri kana muchazosangana naro, namba dzangu ndo idzo dziri paskirini idzo. Ndanga ndichikumbirawo kuti mundiisirewo foni mundiudzewo kuti ZANU-PF yakambonakirei, yakaikuitirei kusvika pakutaura mashoko amuri kutaura aya. Vanongobhenefita chete ndovavo vari kumusoro, ndo vanongopiwa mota, vanongoita sei, voramba vachiita sei, zvinhu zvavo zvichiendeka. Ana Comrade Wale, ana DJ Towers nevamwewo avo aiwaka vanenge vachingoshandiswa like a political condom. Vopiwa zvimarigalia, vopiwa machicken in, votengerwa hwahwa, zvadhakwa zvakaita sei, zvakadaro. Regai tinzwe pamberi potaofa. Ndoyandiri saka ndoida kusvikira ameno kusvika ndafawo futi. Dai kwanga kuti zvinoitwa zvikuitwa vamwe zvezvikungoigwawo. Kazi kwanditi muZANU-PF ndozvandofarira. Ini handingakutaurira kuti chandinodira chii because utongi hwayo, because takabva muwadzvinyiriri. Ini ndakakura ndichiona kuti kana wachi anga asingabvumirwe nemurungu, yaionekwa nemurungu. Manzo vaitofanira kuroverwa simbi kuti ngokongo ndokuti uzive kuti time dzadai. Saka kana mabhasikoro taasingafambi mabhasikoro, mota dzatava kungoonwa idzi. Saka zvinhu zvakuti unyasaona kuti idzi development. Ini utungamiri hwaMnangagwa unongoti paringi yacho sindiketi yacho yese. Sindiketi yacho yese zvayake. Sekumira kwakaita ngoti aMnangagwa tochiuya toti vachiwenga tochibva tati amuhadhi. Pagenga yacho payakamira handifungi kuti pane patiri kumboona panenge pakati mbendei. Munhu wega anenge mupozisheni yake. Ini handingaenda kotora president iya president kai. Ayo kana abvawo kana ndasarudzwawo ndakupinda program iyo. Ndozvati kutoda. Vakasvikawo ipapo bo zvinhu zvedu zvinenge zvaita correct because chingoonwa nemadevelopment aripo kubva ipapa pakatikati apa. Vasiri kufamba havasi kuyaona, vanofamba vari kuona zvikuitika munyika. Munhu anongoona zvikuitika, because kana usingaone zvikuitika munyika ndoono kuti hawini. Dai pakati apa patakaita maelection pasina izvo, so pasina kana development, munhu anongoti kochi hapana zviripo. Trebabas road iyi iri papapa iri kutorasika makomba, vamwe vari kutorasika. Vari kurasika madhiraivha nekunaka amaiwe. Mukapinda mumarodhi mamwe mese tichifamba tichienda kana kwedu kwana Mutoko, unongoona masaidhi umu zvese zvataimboita kare zviro zvikumbonzanze panoshaika fuel. Mazuva ano kuri kushaika fuel munyika. Wangodai so apapo svika fuel kudai so. Saka zvinhu zvedu zvicorrect. Idzi dzito type and type kana tiuya kunofipika izvi zvinge zvichidiwa zvakatoenda neizvi. Hatingoite tofanira kuita zvofambirana nenguva yacho. Ndikasanganawo navo inini ndombwapo because mukana ndowatisina. Kuti ndasanganawo navo ndowataurira zvichemo zvangu ini pache zvangu. Tiona ndakamirawo so, inini ndagarawo muZANU-PF zvakati so ndikuchemawo ndakati. Asi mukana wacho panenge pasina. Mukana yedu inenge iko kumabranches tichidai zvikoro zvavo zvinosvikawo uri pamwe zvisvikawo zvakangodai mungoziva zvinongoenda nemaprogram. Right, ndambokuudzai kuti pane zvinhu tu zvinoitika mupolitics handitika. It's either uri kudya, uri kuluma, uri kubhenefita kana kuti uri kushandiswa. Ndosaka mazonzwa mukuru ava kutaura zvavo pekupedzisira apo kuti hanzi ini ndikasangana navo ndichavaudzawo zvichemo zvangu kuti ini ndagara mumusangano ndichidaiso mahwani aya pakaipa amene tinoti chii nazvo nemashoko ataurwa nemukuru aya. Tanzi ini nangu ZANU-PF ndinoida kusvika muguva, but hati akazosangana nevakuru
achavaudza zvichemo zvake, achavataurira zvichemo zvake. Zvimbori zvichemo zvei izvozvo? Ndozvandiri kutaura kuti ngaandibate munhara timbokurukura tichionesana kuti pakaipa mawani chaiwo chaiwo. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, siya comment in comment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozvionawo sei. It's bye for now. Katsangane muvidhio rinotevera.